In English, Katiani, Maode, director of Manaka Entertainment. So, Tudambo Guchoganya Kedu Nasi, Tamari Digital drug and substance abuse, that's one. Then, second, gender-based violence. Shinji, Nesmo Shacho, Mkati, Regatu Tengiration one hand. Apa munoyem chinzwa mwanangu imi munoda zvakawanda unoda kugadzirwa musoro unoda kuita maneuzi unoda wati mari dedi ndo yavari kushanda ukavada panopamba unozviwana kupi izvozvo mama inanguda swa dedi taura chokwadi sikira muda ndiita anyways it's okay inanguda kumbira $10 I just need to go out dedi wacho havasi kumboya naichitoda kuti tidhina navo but it's okay ore itimira dedi kana mauya andiri kuenda maneuzi mangwana hatina takutobika because dedi havasati vauya inini mari andinayo kanti yangu yenyu uri kuyana dedi venyu ndopai ende munorara ndopai dedi vakauya ndokuita ende kitchen munopiwa chikafu asi muvaudze ndovaudza dedi venyu so kanonetsa nanhasi akasakauya kari kupi baba kana ndozokarova manje kanoniresa yes but wanonongo ungori kupi ungori aiwa itemepinda mbere itemepinda mbere basa ndubvona kushandira zvibvo basa but moya netime basa nopera nongoi seizvo zvongori bhava kutambira ndipe mari handiri kubva basa ndipe mari yechikurumbidza nei unotombo yako nekubhawa yochiziva kuti panapa unoita basa rekutishandira problem yeku ndeko apa vana vako vari kundinetsa mugarodzera nyaya yevana everyday ndechikushandirai muri yangu ndinoti ingagara ndiri panapa ndova basa rako iwe uranjeri nokurova kusvikaunditoaoenda unoshanda uruziva ndokurova Hello. Hello, nditaura nani? Ndinoitwa officer Ngoda. Officer Ngoda, kwakanaka here kwamunondifonera? Kwakanaka, Pablo Mnomziva. Pablo Ndomziva murume wangu. Nematambudziko Pablo aita accident pafira parod. Pablo. Mama Chico. Hello. Mama kan. Hello. Mati, mama wangu. Ndina muri pako. Ya ndina ndiri pako. Nachitaura kuti Pablo Mnomziva. Pablo aita accident pafira parod.
Wadini. Ndinzwa nzara. Shanga nato mobiliza mrena so ulibadiyai. Anitaka nato mbobuja mwana zaruti baisi. Hello. Mama mkasi. Hello. Mbese bwana. Mushe mrezi. Tiri boje. Mbese ko mama. Ndinzwa nzara. Ai wamuka mshimota vane nzara every day anziko. Ndinzwa nzara ade kujuza mimi na yeye chicha kadani. Ni unotoshungurudza seka ngepana peni. Amtombo ndepisa, ndepisa ndokwatotsvawo mari. Oiwe. Dei ndine clients. Ndine clients. Ndiyambone. Uri muyenzi ndine clients kani. Ndine clients kudai kani. Ndakara zvinhu zvangu nene yokotoni. Hai ndiko. Nini? Tiko. Ana ipi? Kuenzara kwenda kuda. Ndwani. Zviriko. Dombo ndona saru aripa. Kuti sara kuna mai vangu nopenge. Sara kuna mai vangu nopenge chini. Aripa. Right. So Aiwa, umari, semari. Sham. Money is nothing. Let me give. Oh. Torapasi, Marindokpa. Just in the way. Take a Oh, darling. how are you, baby? I miss you, baby. Oh, baby, come to Papa. Okay. Baby, somebody doesn't pin him there was here. Shauri zvokurumidza kachikwirei. Pasi kachimbo puta was here. Wamufanata zvokurumidza ndokutowanika once. Once? Yeah, I don't have power was here. Okay, ndatokufuwawo futi. Ndipe mari basi. Makondo. Nezvebasa kurumidza sha. Kwendo? 200. Wanofanisa 200. Isa. So. No, we don't miss it. Ndezvebasa sha. Anyway, see you. So don't need to from being. You're wrong, Cindy. One Zara, baba. Yeah. Okay, what is it? Shopping, kurumidza. Amfana umphakaipa shatuta sei. Sisi. Abanyeni basike kuno kantumbo kuziye tatungira pha inwanga. Sisone kunkwathu so nalindela kuninda kuthoma. Hande tosha kazvokuita osam. Yosimwe. Yes. Ndakanaka entweni. Terrible. Zvinokudya. Munogara kutoma system kuoneka kuti munenge mune chimari. Kuti munenge munopisa munogara Maraide kusera, kusera. Kuseri kupi nyatotora nyako zviri straight kachimwe. Maraide uko kunto. Asiti meni kune magamu matsetso uko. Chivanyowani. Actually new. Kusaka Sha utotwedzera nguva tine zvacho. Aiwa chimira kakuda ndita rafu mwangu. Ndo zvazvinoitwa. Saka kuti chii? Right. Ndakona muri kufamba muri kuratidza kuti pane zvikunetsa pamuri chiti munyateti. It's a long story, won't get it. Aiwa ingondiudza kafe story yacho iyoyo. Stress yatinayo paizvinosvika aitomboda madrama utitira. Aiwa handisikuita madrama ndoda tokubatsira but uchoti ndiita madrama futi. Unobatsira ni? Ndine brother yangu netumasini tumanyama ndati. Tumanyama zviko? Tumanyamesti handeka mune brother yangu ndokuratidza tumasini. Sisi tumanyama ndoticho. Watozvona tasvika iwe. Go auntie. Move over. Seguri ipi huko? Utasema. Kwani ndinopisa kati baba. Chini. Sandidide kati ndinopedza maswets. Tuona rudi. Uti ndadima ndanatomuraund rangu ndati mudhara. Ukana chi magirls akanotorota nestress ka ndakanotaiwa ndine mupesa wangu anopedza masports. Unoziva ndinohila wa. Aiwa chinopedza katiri zvibaba. Zvibaba. Usikuziya. Saka mbona chi ndo brother yanga nachitaura kai. Andika. Saka wakanoona chi wakanowapa masini ka. Akozoratidza kuti akanotogona kutongodona ngestress. Waduruveri chi. Amena. Treuzi. Aiuya pari uita sei chi. Chila mwangu. Dudza. Unondigira mungu kapera. Aiwa chimira na mwangu achiri vanyowani kamira zve. Unodudza. Paro wefuti kechitu. Weza uti itebe.
Paro e gestu. Wewe ndio unapita video. Wewe ndio unataka kwa hiyo skagi. Hiyo yalika kagwara kwa. Uyalinda nakicheka mgichenga mgeni. Exactly. Itake kupesira. Katupera. Amuna mari timwe notsvaga. Kabutsu kanotengeseka. Ari tokutsa kabutsu aka. Tukuna kudiri musini nyama. Oh. Andi trade out, wes. Yeah, boo. Yes, boy. Sai. Baba madi. Sefiri mbara. Akana kadula. Ngase kubuza. Fura mbara. Sasa ndio sai. Ndugu ngara sasa zero. Sai vundo kama sio. Ana ndio watu. Wana wasefiri. Boba karo kutase. Tambeni maleti. Ndio kuna ndo hapa. La mfano wangu nasema leo wala. Kunzera ila black bottle. Kunzera. Wala. Kunzera. Nuni. Ya joje iparo. Kunzera. Unipata futu. Maganda pa. Leila. Ndakuona. Erenga. Say. Zuru. Kuna nini bana wangu? Ngati nasibona mabhara ndinawo nasibona wangu ngati kuti wero kunzere Zinyama. ngati iwo chacha unga sini bana wangu ngati kuti black bako kunzere kuti wero shwara kunzere ngati last year but manu go kunzere ma 2015 ati ndisho kunzere ngati asi wero kunzere bana adapo siriko wero mbona ngati wera bana ngati mutauro kunzere ngati president ndina customer to ma wero kunzere ngati customer kunzere kunzere ndati baba ngira so kuti ana sauro soja lapo bana wangu pakuvarake ndakaenda kana netoro kunzere ara maya ndaigira na angel pamita iro kunzere ndamperekeza sauro kuti atibe simiro sokuti izvozvo sale dindombo asara morinzwa dombo iro kunzere bana ngati wero zvokuta mapfura ngati baba ngira yazo unase baby bro Zina mari bla. ngina sai nakubuda nakayo tase Avana sefiri. Libo yangu. Haya, Libo yangu. Bochi chipate mafona yote. Bana wangu apa bana baba $5. Yo ni bodoro njumu. Bana ichiwo. Asikora kuna masini. Masini yero kunzere. Namba kwakire mwana wangu bana sezo. Badala makaenda mna basi. Wenzo bebe ya ndio sei. Ayona dai nini? Say mama ausadara ndo bila say kuzilele ndadi nikida ora babu kunakira kuda bati ndoze to say agaribada malaenda nakasiana ndakaenda to say hola to say ndo hola guys mira guys wani ina tsana na mara tutasi Tutasi apa kaifa saka ina ngwanje ore mega tatsage plan aba shege plan mojo ai uye kumogo ndichi baba chinwe mone apa ne mara apa Exactly. Yes, saya. Kaisi. Phone. Exactly. Yo, tebe chanyo. Iwewe. Ada akwa. Iwe hoda dobo. Hoda dobo. Where's that? But yes, kumeli. DJ Baba. Kuzoni saiza kaiko. haya ora ndati utasiya kumfano wangu Esini ndazota zvidumbu kasikati. timbano wangu mirombo ngano pisira munza unajua Karabasi ni kubwa Karabasi yangu Karabasi izadaro Dofoni yangu Karabasi Bermamero pada
Thank you. I think this is anything as well very nicely. Samanake Entertainment. Thank you very much. Thank you very much. Those are the nations very nice. Thank you very much. Pamsoro Changabire. Pamsoro honorable. Pamsoro utekwa wose. Ndinotenda atipaongwa. Isukwedu tunoti double impact, double promotion, double zvese. Indri twin. Ndichibva kune nonzi Twins Association of Zimbabwe inowaboka rinoona nezvekurerwa nekukudzwa kwema-multiple births. Tiri kuti ma-twins, ma-triplets, ma-quads. Saka patangwa nekashoti dakuradza kuti kana zvipo zvikaya zviri pavanhu vaviri zvinonakidza. Saka pane ma-twins vachaita zvavachaita, tinoda kuti mutitambire tiri muno muMashfest. Ndatenda. Nditange nekugadzirisa pamati pese. Isu tine policy yekuti ma-twins munhu wani. Saka apo pamapa 1 heta apa ndizoto mati pesanisa kusvika palevel ripi. Ma-twins munhu wani zviri nani kuti nyima tese. Aiwa ngatigadzise tiri pano. Kana zvanetsa tora heti yenyu moita se mochengeta boss tinoti isusu tiri munhu wani. Tipe dzakafanana. Musati tipe dzakasiyana boss tinotaka kurwisana futi. Aiwa ndo zvatiri. Ndosaka tati tifambe kuti tikuudze kuti timbori vanhu vakaita sei. Tiri munhu wani topfeka zvakafanana. Izvozvi ndiri pano twino wangu ane kwaatoenda kwaari kuitawo rimwe basa. Tadzoka tinotanga kusheya zvatataura kuno nokuno. Ndatenda. Matipa dzakafanana nditi. Matipa dzakafanana. Alright. Right. Tiri kuti say no to drugs andidika. Tikuti ma-twins manje kune dambudziko ririko rekuti ma-twins vanofurirana zvakanaka nezvakaipa. Zvoita kuti vakapinda munhau dzeguka vari vaviri. Zvoti yatova double loss. Saka tiri kuti kuputa kana kunwa zvinodhaka zvinokanganisa utano zvinhu zvisingatenderwe kuma-twins kana zvisingatenderwe kuma-triplets, ma-quads. Kana chiti ma-twins tiri kutaura wendi rinobatika, asi tiri kuti ma-twins, ma-triplets, ma-quads tese tiri chinhu wani uye tofanira kungokudzirana chinhu chakanaka. Tinana baba 2 nana mai 2. Tiri kuti kana mozosvika pakuti vana venyu vakura mukatadza kuvabata zvakanaka, vana ivo vakatanga kurwisana, akavenga amai anogona kusvika pakumwa mishonga kana kupinda munhau dzeguka. Saka kuvepo kwenyu muchitiumbiridza kuchinhu chimwe chete zvinoita kuti mangwana kana mukada kutitsura hatigone kuti muri kuda uyu kana kuti hamusi kuda uyu. Saka mune basa rekuti munzwisise kuti takasikwa naMwari takadaro kuberekwa zuva rimwe chete tikararama 9 months tiri vatatu, tiri vaviri, tiri vana mudumbu ramai. Saka zvinoda kuti mukunge tabuda musazova nemwe wamunosarudza. Ndo pandiri kuona pari kunyanyotikuwadza semapatya. Vamwe vari kupedzisira vapinda mutsika iyo nekuda kwemabatirwo kana kuti marererwo avanozoitwa mukunge vana vaakurarama, vaakuti mumwe anotumika mumwe hatumike, vanoguma vaakuti ndoda uyu, then mati munoda uyu, vana vanopinda munhau dzemadrugs vosvika pakuzviuraya dzimweni dzenguva. Saka tiri kuti sevabereki ndo zvatiri mapatya. Ndatenda. Tabasa idi semtoriro siyaguka. Right, takamira Ministry of Primary and Secondary Education nakutenda izvikuru nekutirongera mukana wakadai. Tauchiushwira mukana wakadai. Kansela Chirwa pamusoroi, Chief Mazarura pamusoroi, nakukutenda izvikuru nemukana wavakatirongera iwoyu wokuisa mwana wedu pasafety net. Tauchiushwira zvikuru kuti kana mwana akaiswa pasafety net zvinotiitira zvakanaka. Tiri kuti safety net tiri kuti mwana gange aine mubereki ari kumutarisa, ma-stakeholders ese ari kumutarisa, ma-chief ese ari kumutarisa, ma-other government department ese ari kumutarisa, vachiona kuti kodzero dzake hadzisi kutswa
kutyorwa here. So in as far as drug and substance abuse is concerned, tiri kuti matiitira zvakanaka. Maona vana vedu vachichema kuti aiwa ngatisiye mutoriro zviri kutikanganisa. Zviko zviri kuitika muzvikoromo kana takatarisa zviri kuitika kuvana. Vana vazhinji vamwe vaku lose concentration. Chikonzero nevaiwawo vari involved mukati menyaya dzemadrugs. Vamwe vari involved nekuda kwekuti vari kusangana nazvo mukutamba nevamwe. Vamwe vari involved nekuda kwekuti vari kutumwa kunobatidza fodya. Saka pavari kunotanga vanotanga vatokwevawo. Vamwe vari kusangana nazvo nezina dzakasiyana nekuda kuti pamwe parent haasi kugona kana nguva nemwana, hence anozowanawo mafriends kunze uku. Saka tiri kuti chii Ministry of Primary and Secondary Education yakari iri kuramba ichivandudza makarikulam evana. So right from ECDA kusvika kuA level vana vedu vakuita program inonzi GNC. GNC ndio ine matopics amaona vana vachiriseta matopics iwayo anova empower kuti inini handifanira kuita zvemadrugs. Saka izvozvi tatoempower vana vedu. Ngatizvizive kuti vana vedu ava vakuziva kodzero yavo more than kuziva kwamunofunga kuti ndokwavanoziva. Chii chatiri kutaura, tinovaipawa kuti enda unoripota kuti uri kumanikidzwa kuita zvemadrugs. Tinovaipawa zvakare kuti enda unoripota kuti uri kuabhuswa. Saka vana vedu vanogona kuripotera iwe semubereki. Hatichada kuwadza mazwi akawanda zvakanyanya, asi tiri kuti zvakare patiri kuenda kuchikora vana vedu havasi kuenda kunoita academic chete. Saka vatendere kuita masports zvinoonesana nguva yavo yekufunga zvemadrugs nekufunga zvema-early marriages. Saka ndakungotenda zvikuru mapartners edu emanake. Thank you so much. Kupatina the Ministry of Primary and Secondary Education kuti vana vedu tise pasafety net. Over to you, ED. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Wow.